vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini I am regretting the decision that I took. Saka ndakatanga kudanana neuyo akazova murume wangu. Takasanganawo paFacebook pandainge ndiri kumusha, ndokubva azondinyepera kuti iye ainge asitomborina mwana. But ndakabva ndamubvunza kuti nezera rako iri ko chii chakakonzeresa kuti unge uchizosvika this age usina mwana. Ndokubva angotsika zvake madziro asingade kundikudza chikonzero. Zvino ndakazoti ndava kunoku mukoma mushure mekunge munhu arara neni, ndopa akabva azondiudza kuti iye ane vana vaviri nemukadzi 1, then ane umwe mwana zvekare neumwe mukadzi. Zvino dambudziko riripo mukoma, since kubva zvandakauya kunoku, this was last year, nhumbuo iri kuramba kubata, I don't know why, but now ndava nestress because ndakabva mukubata message yandakabata yainge iri message iyo yaakatumidzira imwe ex-wife yake uyo ane mwana, uyo waaine mwana 1 naye. Saka akatonyora message iyo akatoti I am regretting, uye akabva ati for the why akabva ati ndakatozvitorera zvangu ngomwa, I am actually thinking kuti iwo zvako zvitori nani kuti unge uchidzoka. Ndokubva vatongotanga kungoita majokes paya, uye chakandirwadza ndechekuti vainge vava kurangaridzana like zvavaiwanzokuitirana panguva iyo yavainge vachiita bonde. Saka zvakabva zvazondirwadza, but uya wemukadzi akabva ati hazvichaite kuti ndinge ndichidzoka kwauri because already ndakatosangana pabonde neumwe murume ndisingashandisirane naye dziviriro. Saka hazvibudi hazvitombobudi kuti ndinge ndichizodzoka futi kwauri because mangwana chinobva chazova chituko kuti ndakamborara neumwe murume. Saka mukoma, pandakaona conversation iyoyo ndakabva ndarwadziwa. Nanhasi uno ndinonzwa moyo wangu uchingogara uchingorwadza. Ende ndakabva ndamuconfronta, manje iye akangondikumbira ruregerero akabva ati sorry my wife, I will never do anything like that. Zvino handizivi mukoma, handitombozivi kuti ndoita sei, ndoramba ndakangoshingirira here kana kuti ndongosiyana hangu. So right now handizivi mukoma, I am really confused kuti ndoita sei, ndoramba ndakangoshingirira here kana kuti ndongoita move on with my life. Munhu uyu ndongosiyana naye, ndava nemamwe mafriends avo andiinawo anogarawo mulocation mandinogara, vanogara vachingondikurudzira kuti dai hako watsvaka basa, because most of them vanoti ndo staira rake iroro rekuti akaroora nhasi mangwana anenge ava kutanga kutaura naex wake achimuudza kuti dai wadzoka. Ende mamessages awo andakasangana nawo hanzi ndoa akaparadza zvekare marriage yake neuyo wacho waainge achitumidzira mamessages. Hanzi akatobatawo mamessages iye yuyu murume wangu achitaura neex first wife yake achimuudza kuti dai wadzoka, munhu uyo wandiinaye hapatomborina kana zviripo. Saka I can say kuti iye ane weakness yekuti kana ava kusada munhu anobva atanga kudzoka kuna ex yake. Saka ndakamuti inini hangu nezvako handichada, ndokubva azondikumbira ruregerero akati he is willing to change. Zvino ndodii, mwana wacho handina, apa munhu ndo zvaari kundiitira izvi. Pane future here apa kana kuti apatomborina zvapo kana future zvachose. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndikuda kureurura uye zvekare ndine secret yangu. Saka secret yangu iyo zvayo haitombotauriki kana paine vanhu vekuziva. Saka please musazopawo vanhu manumbers angu, uye zvekare musazotaurawo kwandiri kutumidzira message yangu iyi ndiri. Saka mukoma, zvakaitika ndezvekuti muarea womandinogara mune umwe mukadzi uyo ane pamuviri. Saka nhumbu yake aiwa yatova kuma 6 months ikoko. Saka ndakabva ndazongonzwa ndichibhoekana naye, kutoti nditi why ndakangonzwa ndichibhoekana naye handitombozivi. Saka pandakanzwa kuti ndainge ndichingonzwa kungoshotewa naye, ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotaura neimwe n'anga. Saka n'anga iyi mukoma yakabva yazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga coke. Ndakabva ndaenda ndikabva ndanotenga coke
iyaya yemubhodhoro. So mukadzi uyu ndakabva ndazoenda paprofile picture rake because tine community group redu, ndokubva ndazosevha manumbers ake ndikabva ndatanga kutaura naye ndichiitira kuti naiyewo ange achisevha manumbers angu. So akati asevha manumbers angu because iniwo ndinopota ndichiita zvekutengesa hove, saka ndakatopfuura nepamba pake. Then akabva ati murume wangu anofarira hove but nhasi handina mari vasikana. Ndikabva ndati chitongotorai hove idzi but ndokutomubata kwandainge ndichida kumuita ikoko because ndozvandainge ndakaudzwa nen'anga iyaya kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizowana chandinosiya pamba pake. Saka handina kana kuzombomuronda mukadzi uyu, ende nanhasi uno ndinogara ndichingomuzvenga iyewo. I think kuti anotongozviudza kuti ndakatokanganwa kuti ane chikwereti changu because ndakanzi chikwereti ichocho ndo chichashanda pakusunga kwandakaita nhumbu yake because ndakamusunga ende shungu dzangu dzitori dzekutoti ndoda kuti mukadzi uyu ange achizonofira kulebha. Saka awa ndo masungiro acho andakamuita, sezvandataura kuti ndakanzi anofanira kuva nechikwereti changu otherwise mishonga yacho haizoshandi. Sezvo ndakamupa hove dzangu akasandibhadhara mari yangu, ndakazoti ndaenda kune n'anga iyaya ndiine bhodhoro rangu mushure mekunge ndatenga drink ndikanwa. Vakabva vandipa bhodhoro riya vakabva vati popota iwe popota. Apa ndainge ndakaenda kune vamwe vakomana vane chikafe chavo vanoita zvekufotokopa nekuprinta, vakabva vandifotokopera picture rake. Saka bepa riya ravakandipa vakafotokopa picture rake pariri, ndakabva ndazoriisa mubhodhoro memuya. Then n'anga iyaya ikabva yazonditi chipfugama unge uchipopota. Saka ndakapfugama ndakafuratira zuva ndakatarira kumadokero, ndobva ndatanga kupopota ndichiti uri mbavha yemunhu wakandibira mari yangu. Izvezvi ndakauya pamba pako ndikakunzwisisa ndikakukweretesa hove dzangu ende nanhasi uno hausi kuda kundibhadhara chikwereti changu. So mukoma ndozvandakaita ipapo. Mushure mekunge ndadaro vakabva vazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitora bhodhoro riya ndobva ndazorisunga nemucheka mutsvuku ndikabva ndaita sekudaro. Nanhasi uno murume wangu haatombozvizivi kuti bhodhoro iroro ririmo mumba. Zvandakaita ndezvekudai, murume wangu akati aenda kubasa ndobva ndatanga kuita cleaning yangu ndichitsvaka pekuti ndinge ndichiwandisa bhodhoro riya. Ndakabva ndazosimudza base ndokubva ndazobvisa muona chee chakaita chisaga chiya chinenge chiri pazasi pebase, ndikabva ndachibvarura ndikabva ndazoisa bhodhoro riya. Saka ndo marinogara bhodhoro iroro. Ndiyo confession yangu iyi mukoma, ndakamusunga. Kutosunga kwandakaita bhodhoro riya ndokutosunga kwandakaita nhumbu yake. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna vahanzvadzi vedu. Ndakambozamawo kuti ndinge ndichivakumbira kuti vange vachisunungura, vakati never. Ini ndangoya neconfession yangu kwamuri kuti ndinge ndichingoreurura, handina kuuya pano kuti ndinge ndichizoudzirwa zvekuita. This is what she said. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Saka inini mukukura kwangu handizive kuti why amai vangu vainge vakandivenga, but right now vanongondida because ndini ndega ndakabva ndazobudirira pavana vavo. So amai vangu vane mamwe mashoko avo avaigara vachingondiudza. Chinondinetsa mukoma ndechekuti murume wangu even though achindida but ane dzimwe nguva dzekuti anongoita sekunge anosvikirwa, anoita sekunge anobatwa nedhimoni, and anozoti paya paanenge apedza ndo paanobva azotanga kukumbira ruregerero. But mashoko awo anobuda mumuromo make ndo mashoko aibuditswa naamai vangu pandainge ndichiri mwana mudiki, because amai vangu vainditi uri reject, and zvaindirwadza kuti ndiri reject. Why amai vachinditi ndiri reject? Kasi pane pandakaremara here? Because vaitonditi kana mumarriage haupindiwe nekuda kwekuti uri reject. Saka ndakazotoshamisika mukoma ndazosangana neuyo akazova murume wangu achitonudza kutoti anotondida nemwoyo wake. Ndikatobvisirwawo pfuma, munhu asitomborina kana kumbogara akandibata kuzotosvika ndikazotochata. Saka mashoko iwayo nanhasi uno achiri mumwoyo mangu. Ndinogara ndichingorwadziwa, but takazoti manje
tava nevana vedu vaviri nemurume ndopatakabva tazotanga kunetsana. Takambonetsana 2 bed mukoma zvekuti dai ndanga ndisina kumira nemakumbo maviri ndichitsanya ndichinamata kana marriage yangu ingadai yakaparara, because baba ivava zvamunovaona ivo vakatombondihurira, and at that time vainge vava kutondiudza kutoti nezvangu vainge vava kusada. Ndakabva ndaramba ndichingonamata ndichiziva kuti amai vangu vainge vakandituka kuti you are nothing but a reject. Nemurume tikabva tazogadzirisana zvedu. So mukoma murume ane dzimwe nguva dzekuti anokwanisa kungokaruka atondituka, even kanyaya kadiki diki obva atonditi uri reject iwe, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinondirwadza. Saka so far hangu inini moyo wangu each and every time amai pavanouya kwandiri vachichema vachiti havana zvekudya, kuti ndinge ndichivatumidzira mari, handikwanisi kuvatumidzira mari ndisina kana kumbovapopotera, because ndinonzwa ndichirwadziwa nekuda kwechituko icho chavakaisa muhupenyu hwangu. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, strange things do happen in this world. Hanza mai vangu vaingonditi uri reject iwe. Right now, murume wangu kana akatsamwa anozotondikumbira ruregerero mushure mekunge anditi you are a reject. Yo, please ndapota musatuka vana. Kunyange mwana akaita musikanzwa sei, zviri nani kutorova than kutuka mwana, because that is a curse that you will be placing on your child. Ngatizvijaidzei kuti we always bless our children, kuti uchava mupfumiwe, you are going to be the president, you are going to be what, just blessing our children, not kuti mwana akabashuga tobva tatoti uri zimbabva, things like that. Tinenge tichitokesa vana vedu. Saka ivo vari kuda kubvunzawo kubva kwamuri vedare kuti should I keep on taking care of my mother? Saka ngativabatsirewo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma ndakambotumidzirwa zizi navatete vangu. Zizi iroro rikatotaura at that time mukoma ndainge ndabva mukuwana basa, saka ndakati ndapedza kunyora O level yangu ndikabva ndafoira. Vatete vangu vakafara sei, because pavakanzwa zvichinzi tainge taenda kunotora maresults edu kuchikoro, vakabva vatouya kumba vakamirira kuti vange vachiona maresults. Ndakasvika paya ndikatoona vatete vakatondimirira, ndokubva vazoti vainge vachida kuona maresults. Saka ndaida kutanga ndapa amai vangu, but vakabva vatondibvutira maresults aya. Vakati vachinotarisa vakati zvaari makapu, because ndakafoira chikoro hangu ndainge ndisingaoni. Vakabva vatanga kutoseka, ndokubva vasimuka zvavo vakaenda vachirova maoko avo. Saka mukoma then amai vangu vakabva vazotaura nasekuru avo vainge vagara vachingoshanda zvavo pane imwe kambani muHarare. So ndokubva ndazobva kumusha. Ipapo ndakatobva kumusha vatete vasingatozvizivi kuti ndainge ndabva kumusha. Saka basa rangu rainge riri rekuti ndini ndaibika tea uye zvekare ndichitsvaira maoffices. Nerimwe zuva mukoma, ipapo ndopandakaona kuti uroyi huriko, because ndakabva ndatodzingwa basa ndikabva ndazodzokera kumusha, ende kuti ndinge ndichizokwanisa kureiza mari yekuti ndinge ndichiuya kuno kuSouth Africa zvakanditorera makore nemakore ndichingotambudzika ndichingoita marikicho chete kumusha, because musi wacho iwoyo ndainge ndichitoda kutotanga nekutoklina muoffice maboss, but ndakabva ndati ndichazoklina muoffice kana boss vauya, ndichitira kuti ndinge ndichizova impressa kungoshanda murungu achikuona. Saka pandakaona boss vachipinda muoffice mavo, ndakabva ndamhanya ndokubva ndavagadzirira coffee yavo, ndokubva ndatanga kuklina muoffice mavo. Saka ndakabuda mukoma ndichida kuenda kunotora refuse bag. Pandakadzoka ndopandakabva ndaona kuti patable pavo painge paine zizi. Saka pandakaona zizi riya ndakangoramba ndakatarisa, ivo vakangoramba vakanditarisa, because kana mavhuriro andainge ndakaita ziso, ivo vakazototi kuvhura ziso kuita kunge munhu akadhakwa nembanje, uyu ngabve pano, uyu handichadi kana kumuona, because ipapo mukoma ndainge ndava kungotaura ndega. Saka ivo vachiona sekunge ndainge ndichitaura ndega, ndainge ndichitotaura nezizi riya. Saka zizi riya rakabva ratotaura neni, rikabva ratoti ndini Susan, not her real name, richiti iro rainge ratumwa navatete vangu kuti ringe richizondiudza kuti vatete
vainge vakanditsamwira kuti ndainge ndakauya kuHarare ndisina kuvazivisa kuti ndainge ndawana basa muHarare. Saka naizvozvo rainge ratumwa kuti ringe richizondinetsa kuzonosvika ndichizodzoka kumusha. Saka ndakangoramba ndichingotaura, then sekuru vangu vakabva vazodanwa, vakangondiona ndichingotaura, vakabva vazonditora vakabva vazoenda neni kumba. Then sekuru vakaudzwa kuti rangu basa rainge rapera. Ndakabva ndazodzoserwa kumusha nasekuru ndigoti ndotambudzika. Ndakatambura for a very long time, but by God's grace ndakazouya kunoku. Pandakauya kunoku South Africa ndainge ndisitomborina kana chandainge ndiinacho, ndainge ndisina kana hope, nekuti ndaiti kana ndikafunga matambudzikiro ose awo andainge ndakamboita ndiri kuZim, ndaingozviudza kuti kunoku ndangouyawo kunoku zvangu, but ndichadzokera kumusha ndisina kana chandiinacho. But zvaizvezvi mukoma, kana ndikakuudzai kuti ndakakwanisa kutengawo mombe 7 kubva zvandakauyawo kunoku kuSouth Africa, I know to someone it is not a lot, but ndikatarisa muhuruva macho mandakabuda, I can see kuti my life definitely is going somewhere. Dari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakabva muhuruva, ndakasimuka kubva muhuruva. When I look where I am coming from, I can see kuti I am going somewhere. Zizi kutaura newe. Strange things do happen in this world. Rekedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. I want people to be careful. I don't think kuti it is a wise decision kuti ungoti manumbers enganga yoga yawaona obva watotanga kutotaura nenganga iyoyo. Iko zvinozvo mukoma, upenyu hwangu hwaita kuoma. Nganga iyoyo I think kuti inenge yakatondisunga chete, because ndakatanga ndamboitumidzira mari. Inini ndiri kuno kuUK, saka ndakabva ndangotorawo manumbers paYouTube ndakubva ndataura nayo tikabva tapinda mumatare. But kubva ipapo kusvika pari zvino upenyu hwangu hwakabva hwatanga kuoma. Saka yakabva yanditi ndige ndichitumidzira mari. Saka each and every time pandaitumidzira mari yacho yaingoramba ichingowedzera kudzamara vazondiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichitumidzira 3600 rands. Ndikabva ndati kwete, handigoni, mari iyoyo yakawanda, imbori yeiko mari iyoyo. Then ndikabva ndangodeleta manumbers enganga yaiya. So mukoma, kubva ipapo life yangu yakaita kusunga, and I don't know kuti zvinhu zvichaita right here kana kuti zvinhu zvichatongoramba zvingowedzera kuoma. Saka I want to encourage vamwe vanhuwo vari kunze kwenyika kuti please musangofarira kuti wose wamangoona mobva matotora manumbers. Kune vamwe vanobatsira, because pane vamwewo paYouTube pano vakatondibatsira. Saka ndakabva ndazosiyana nevaya vainge vakambondibatsira. Handiti munoona kana tikangoona umwe munhu anenge ava kuita sekunge anopisa tinobva tamhanyira ikoko. Saka ndakabva ndadhampa vamwe sekuru vainge vachindibatsira ndichienda somewhere else. Ndo kwandakabva ndazosungwa ikoko. I can see kuti chiraramo changu chakasungwa. I don't need anyone to tell me kuti nganga iyoyo ndo yakandisungira upenyu hwangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.